Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro nehope. Nhasi tichataura nezvekunzwisisa kuti nei uchinzwa wakavharika uye nzira dzinokubatsira kusununguka mupfungwa, mumwoyo uye muupenyu. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva unongonzwa sekuti upenyu hwamira, zvinhu hazvisi kufamba, zviroto zvako zviri kumira uye pfungwa dzako dzakaremerwa. Unonzwa kunge uri munzira isina kufamba, kunge uri kumira pese paunoda kufambira mberi. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kunzwisisa kuti nei uchinzwa wakavharika. Zvakapfuura zviri kukusungisa. Marwadzo, kushushikana kana kukundikana kwakapfuura kunogona kukuita kuti unzwe wakavharika. Kana usingadi kutarisa kumashure, zviri kudhonza. Kuziva izvi kunokupa mukana wekuti utange kurega zvishoma nezvishoma. Kutya kuchinja kana kutya kukanganisa. Kutya kunogona kukugadzirisira uremu husingaonekwi. Dzimwe nguva unoziva zvaunoda kuita asi mwoyo unoti zvamunoda hazvina kuchengeteka. Kuziva kuti kutya kuri kukumisa kunobatsira pakuvaka, kurwiswa kwepfungwa uye kuvimba nemangwana. Kureremara kwepfungwa kana kushaya mhinduro. Kusaziva kuti kwotangirwa kupi kunoisa munhu pakumira. Unenge uchida kufamba mberi asi usingaone nzira. Kupatsanura zvinhu, kuita zvidimbu zvidiki, kunobatsira kuti pfungwa dzako dzione kuti zviri kuitika zvinogoneka. Zvakatenderedza zvisisiri kukodzera. Dzimwe nguva kushaya kufambira mberi kunokonzereswa nevanhu, nzvimbo kana maitiro asisina kukudzidzivisa chinhu. Kana ukavanzwisisa, unotanga kuona kuti pane zvinhu zvaunofanira kusiya kuti ufambire mberi. Mwoyo wako uchida kuregedza zvinhu zvekare. Dzimwe nguva pfungwa dzako dzinoti famba mberi asi mwoyo hauzivi zvokusiya. Kuziva izvi kunopa simba rekuti utange zvishoma nezvishoma, kuregedza zvinhu zvinokurwisa mukati mune runyararo rutsva. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kunzwisisa kuti nei uchinzwa wakavharika. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerugare. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solution nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira kubuda mukunzwa wakavharika kunotanga nekuona chokwadi chemwoyo wako.